Wicknell Chivayo anopama Mukadzi Jah Prayzah nekumutengera motokari $120,000 Land Rover Defender, asi vateveri vava kubvunzana neukasha kuti urwu rudo here kana kuti ndezvematongerwo enyika. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare Panonzi Pano. Ndapota musakanganwa kusubscribe nekulikewo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muchiitiko chazunguza dandemutande zvakare nekuburitsa vanhu kumateresi, Wicknell Chivayo achangobva kutengera mudzimai waJah Prayzah Land Rover Defender, iyo inodhurazve $120,000 sechipo pabirthday pabhavhadhi raJah Prayzah. Nepo vazhinji varumbidza chiito ichi, vamwe vakurumidza kubvunzana kuti why Wicknell ari obsessed nemhuri yaJah Prayzah iyi. Remember, Jah Prayzah pachake akatogamuchira motokari dzinopfuura 2 nemari kubva kuna Wicknell pamwe nenhengo dzebhendi rake zvakare, this time ave mukadzi wake. Vateveri vave kubvunzana kuti sei muimbi mumwe chete uyu ari kunatswa upfumi hwakadaro, asi ruzhinji rweZimbabwe ruri kutambura muzvipatara, kuputsika kwezvikoro uye kushaya mabasa. Wicknell aposta motokari iyi nemashoko akareba epabhavhadhi raJah Prayzah, achidana Jah Prayzah kuti inyanzvi yemimhanzi muZimbabwe, uye achitenda zvikuru mai mukombe vanova mudzimai waJah Prayzah nekumira naye. Wicknell arumbidza simba rake uye kuzvipira, achiti seri kwemurume wose mukuru pane mukadzi akanaka. Behind every great man is a good woman. Asi hurukuro huru yepamhepo ndeyekuti mari iyi inombobva kupi? Inyaya yemimhanzi here kana kuti mubayiro wezvematongerwo enyika wekuvimbika? Zvizvarwa zveZimbabwe zvinoda mhinduro, uko vanhu vari kufa muzvipatara uye vana vachishaya zvekushandisa muzvikoro. Why is Wicknell spending fortunes on people who are already successful? Is it to silence celebrities and keep them loyal? Munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section.